vana vedu kana kuti ndo chirungu chavepo here mazuva ano chekuti mukomana unotoona kakatogara pamba kanyinzi ndiye mukomana wanhingi kawo but chinhu chanotibata manje ndodzokororo ndeipapo pekuti mwana uyu paatomboendwa naye nemukomana uyu mai vari kuzviziva kana kuti vazozviziva action yavatora ndei ukaziva kuti muupenyu unosvika panguva yekuti unonyadzisa mubereki wako ndonguva yatiri manje mwana wangu musha akapiwa pamiri naTanaka Lice saka makati 2 years nhasi ndimo takati muuya for judgment hongu yari kupita nakosha anamupatisombomuoneso akechipira singauye okutanga musi 17 ndira takauya haana kuuya asi musi 31 mwedzi wapera ndopakauya kana akauya kudare kana takauya kudare akatotongwa ndimi muna mai vekuti mwana anobudwa naye woendwa naye wodzokwa naye mangwana vakazvitarisa vachitangwa vari kutozvisekerera hongu mupamombe saka yakapinda kana takati ngaiuye kujudgment iye asina kuuya hake tinoitonga kasi right ane mimba mwana uyu hongu changamiri kadairega aiti chii baiwana remuseyamwanya yacho imi baba pamakauya maiti maimune pfungwa dzipi paya pataitaura mairatidzawo kuti hamunowo zvamuri kuziva kana zvamava muchiziva kuti ndo zvazvichiitika pamusha kanyi pamombe ana zvandaiziva so matara anorerutswa nevaridzi vavo nekuti ukaona mwana achidza atakurwa neboyfriend aendwa anorara naye kumpa kwake kana kuloji kana kupi ngazviitike zvinhu izvozvo isu sevabereki tisingazvizivewo uri utsotsi hwemwana neboyfriend yake kwete kuti titozozviziva kuti ndo zvaitika zvodzokororeka futi tozviziva toita kunge tiri kuperekedzera zvinhu zvakadini zvakaipa pachivanhu hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro vana vedu kana kuti ndo chirungu chavepo here mazuva ano chekuti mukomana unotoona kakatogara pamba kanyinzi ndiye mukomana wanhingi kawo pamusha pangu saka maiona vabereki vedu vachizviramba makare kare paitoita zvitenderano zvekubvisirana mbatya dzainzi nduma kuvimbisana motovisirana zvinhu apa pameso pavatete nanani security handiti yekuziva kuti mwana anenge akachengetedzeka munhu achitya kuti ndikavhaoleta izvi ndinozoripiswa musi wakati handiti mapawa akamboita mumwe murume here kana ndiye murume wokutanga here mimba ine mwedzi munganiwo 4 months. anoshanda kupi murume uyu Anoita zvemakomba kugadzima. korokoza akaita zvemakomba emuchero aidindira ungamudire izvozvo korokoza aita zvechitsotsi nemi kutambisa upenyu nevanhu muchinyatsoziva anditwazvo ukaziva kuti muupenyu unosvika panguva yekuti unonyadzisa mubereki wako ndonguva yatiri manje iyoine
saka paidiwa kuti dare rijekerwe baba ndepekuti murume uya ari mudare akataura kuti mukadzi anomuda here. Mawana here maminista enyu musemo? Akati chiine nhau yemukadzi munhingi. Isusu tinotitaura zvinhu zvakawanda, asi kuti havadzoke kudare toziva kuti takavati ngavauye tivape judgment yake. Aiti ari kuda mukadzi here, ngatibatsiranei, takanga tiri padare tese. Amenoyo vakanga vasingazvinzi vakagara naye padare pachona. Akati chii? Akati mudzimai haadi, ada kumirira DNA. DNA test. DNA test munhu anenge akuti zvino pandiri kutoitawo kupuhwa zvangu kuenda naye kwatoda. Hakuna here vamwe vari kupuhwawo futi vachitomborira. Ndoda kukuudza chinhu, munhu une muchiti tiri kumuitira zvakanaka kana tavimba naye kuti tiri kumuda semukwasha, handiti, but mangwana inenge iri defense kwamuri achikuitira zvinhu zvisina basa, handiti mapona. Saka mukomana waya zvada kuitwa, nyaya chete yekuti watora mwana wemunhu kumuita mukadzi unobhadhariswa mombe namambo. Handimopanzwa? Haasi mukadzi wako, asi utomutora wakumuitisa basa rekuti haasi mukadzi wako, wouya futi womuti iwewe nekuda kwekuti ndotoda kuzoenda kuDNA test kushaina, asi uchibvuma kuti utora mwana wemunhu uchinorara naye uchiita chichi, handiti? Saka toda kumusevha mutongo iye. Paya pamusina kuya kudare paya, dare rakazoona kuti maifanirwa kubhadhara damage rekutora mwana wemunhu muchimuita mukadzi iye asiri mukadzi wenyu. Motozoshaina pamberi pedare kuti ndinoda mwana mushure mekunge ndaenda kuDNA test, handiti? Anobhadhara mombe 2 dzekuita ikoko, then iye mwana wachona ngaaberekwe. Kana aberekwa akaberekwa mwana wacho, ndipo toona isusu kuti ari kuda kuti aroore mukadzi, mwana ari kuti ye mukadzi handichada here, handidi kudini. Isusu tinotadza chete nyaya yekuti kana usingade mwana, usingade mukadzi, uchida mwana wacho iye, mwana wacho namboberekwa nani, tinozozviona ikoko tichitariswa kuti mwana musikana here, mwana mukomana here, handiti? Kuberekwa kwemwana iye akaonekwa ari mukadzi anobhadharwa dzimwe mombe 2, kana ari mukomana anobhadharwa mombe 1, handiti? DNA test ngaiitwe naiye pamakosti ake. Tikangonowana chete mwana ari mwana wake, mombe, handiti? Saka ndiri kumisikidza zvinhu mutongo pari zvinhu waruda kupuhwa pamwana ndokumutora kumuita mukadzi iye asiri mukadzi wake, ozotoya pamberi pedare akuda kushaina, anofanira kubhadhara mombe yemashoko iwayo kuti ndinoda mwana asi ndaenda kuDNA test. Ikoko kutaura chete, ikoko chete kutaura kwekushaina, handiti mapawa. Ukaona munhu akuita mimba kuratidza kuti muri kuita zvisingafanirwa kunge zvichiitika, zvinodzivirira kuti munhu asaite mwana, handiti mapawana. Kuratidza kuti hapana protection yanga ichidini, yanga ichiitwa, handiti ndizvo? Iyewo mwana nemiwo vabereki vake moenda naye momutoresa matesti ose ane tsaona dzinowanikwa kana munhu wasanganikwa newe usina kudzivirira, handiti? HIV positive inowanikwa, inodini kana munhu akuti inini nekuda kwekuti handidi mukadzi toda mwana, kuratidza kuti aitoita kutorara nemwana achitotsvaga mwana intentionally, awanikidza munhu wekutombotestira kuti anoita vana here kana kuti haaite vana pamwana wemunhu. Izvozvo zvinotitsamwisa izvozvo. But chinhu chanotibata manje ndodzokororo,
ndeipapo pekuti mwana uyu paatomboendwa naye nemukomanawo mai vari kuzviziva kana kuti vazozviziva action yavatora ndeyeyi. Handiti mapawana hapana danho ratorwa. Mwana uyu hapana kuvakika kwaanozoita, anotoona ose machena ari mazai panyaya dzake dzaanenge akutoita zvake. Handiti mapawana mwana ngaaite chunhu achitotya kuti baba vakazvinzwa, ndoda amai mai vakazvinzwa. Handiti ndo pakabuda chisoro changu chakaita kuti ndiite kunge nyaya iyi yakakura, ngatiibvisei mudariro tizoiita. Ndakaona kuti ndikaitaura musi uyawe yaitibuditsa tichichema mudare. Handiti mapawana saka ndakati no, ngatiturei mafemu panyaya iyi noti maresults airi kunobuditsa. Handiti kwatinoda kunoisa mhosva panguva iyoyo tinoita kunge munhu aitopihwa mwana kunzi tora zvako uende. Ndopandakabvunza vanhu mudare kuti ndiani angatopihwa oramba. Mukadzi tomupihwa uyo kunzi chitora zvako uende naye oramba, ndiani? Haawanikwi anoramba. Handiti mapawana saka pari zvino ndoda kuti tikupei mombe 2 pamukomana uya. Mombe 2 iyoyo yekutora mwana womunhu chimuita mukadzi, pazonobuda dhameji iroro rekuti ave nemimba anobhadhara mombe. Mashoko ekuperekedzera kutoshaida mudare yekuti ndiri kuda mwana ndaenda kuDNA test. Handiti ndo mombe dzandiri kutungamidza mudare, kunyange kune dzimwe dzichazotevera tichienda nemastages enyaya. Zvichida paanodzoka anodzoka kana kuti iye paakabva muno mwanawo mune zuva here ramakambotaudzana mese nemukomanawo? Hapana. Tichitarisa ukama hwavo isu hatiperekedzera kuti varambane kana kuti murume ati handidi mukadzi handidi. Vanogona kuwana nguva yavanozotaurirana vari tu vachitowirirana, asi isusu tamusesekedza nemitongo inongofambirana nenyaya yatakakurukura nezvayo chete. Handiti mapawana saka iyoyo mutongo iwoyo wehwai yamambo mombe 2 iyoyo mombe yekutora mwanawo kumunhingiringa kumuita mukadzi nenzira inopa vanhu pamuviri pacho ipapo paakuti nhasi no ndada kutanga ndazoenda kuDNA test. Handiti DNA test inotozoendwa mwana aberekwa. Handiti asi isusu tine takatoitukamidzira mombe 2. Handiti mapawana kuitukamidzira mombe kwatinoita ndokongoti angowanikwa chete achinyepera umwe ipapo anokompenseta munhu. Handiti uyo akawanikwa aine mhosva yekupa munhu mimba isiri yake, handiti anobhadhariswa mombe nedare ramambo nehwai. Handiti mapawana saka iyoyo nyaya patinopfuurira nayo mberi ndepekuti mwana achaberekwa mwana rudzii, mukomana here musikana here. Toona machajiro atinoita pfuma yekuti munhu ngarorechi mwana wake nekuchengeta mwana wacho up to 18 years. Ndomutemo zvaunotaura. Saka nhasi tinomusendeka mutongo kunobhadha wokungoromudza kuti pamusina kuuya kudare paya tati muuye kuzotora mutongo uyu mutongo wakaiswa nedare. Handiti 2 weeks kubva musi wapuhwa mutongo iweyo pasina chaitika tomutevera kumba kwachona, naiyeyu anokuziva kumba kwacho onotiratidza kuti apa ndo paanogara. Totora zvinhu zvinootsa mari yemombe 2 nehwai yamambo. Handiti saka nhasi ndo nyaya yandiri kusiya ndakutaurirai. Ivo tovapa dandaro ravo vari tu iye nemurume wacho. Hatifanirwe kuperekedzera chinhu chakaipa vana mai kana vana baba. Mangwana chinochemedza isusu varidzi vacho. Handiti mapawana saka ndo pandiri kusiyira nyaya yenyu nhasi. Uyu izvozvi mutongo watatoisapo unoiswa panhingi pajudgment form musi weMonday.
takutomusevha before end of this week tetatomusevha bepa iyo imunogara kure andogara muno muchekuti kana muri muno kamuswe mande modzoka handitika judgment yaiswa pabepa yaiswa pabepa judgment tokupai mupurisa wedu iyeye anopuhwa service yake basa $5 handitika every basa raitwa nemupurisa wedu anobhadhara $5 yake omhanya unopa munhu mutongo wake obva atoudzwa unzi within 14 days kana muine any complaint handitika ouya pano tatopedza naye handiti mapano kuuya achiisa complain kuuya achiitei mutongo iwoyo hauchinje nekuti ndiwo handiti otiudza kuti mukadzi achiri kuronga chii nemukadzi ari kuronge zvipi nemukadzi handiti zvese tetichizvinzwa izvozvo tikuda kubvunzawo pamombe mwana wangu akasiya bhegi mota make ndori akakwanisa kutora bhegi saka tokwanisa here kunotora bhegi racho kunokwanisa kutorwa here bhegi riri kupi asikana ndiye akaritora ndianaro sei makaita zvinhu izvozvo hamufanira kugara mbatya dzako kadziri kuno umwe munhu dzichishandiswei mbatya ari kuti dziri kupi mbatya dzacho chinenge chakuzonetsa pamune makunetsana chakati changu hamuna chakazodai changu hamuna handiti itai kuti mbatya dzemwana dzitorwe handitika dzoiswa apa moona kuti mbatya dzake dzakakwana sekurongedzwa kwadzee dzakadii dzakaitwa handiti